Imimi munonzani? Airinzika mai. Kumbira kuti musumudze ruoko rwenyu rwerudyi. Mupike muti ndopika chandichataura ichokwadi. Muri kupika pamberi paHeadman, hamusi kupika kwandiri kuna Headman. Chandichataura ichokwadi, hakuna chimwe kunze kwechokwadi. Mwari mutungamirei. Chandichataura ichokwadi, Mwari ndibatsirei. Mapedza. Mazvinzwa vapika kuti chandichataura ichokwadi. Handisi kuzopamidzira asina kutaura chokwadi. Chichokwadi chamuda kutaura ndechechi, ndamuda kutaura Headman. Chokwadi chamuda kuti Headman vanzi kuti ndawene chokwadi changu chinondinetsa. Nani kai nyika izive, vanhu vari pano vazive kuti maingei panapa, vanhu vaunganirei. Zvinojekeswa nemi, hazvijekeswi nesu. Isi tozopinda munyaya. Pamusoro vana mai. Inini ndakarohwa pamuvhimwe apo. Ndane 16 years ndiripo. Ndane vana 4 nemurume wangu. Ndakagara tiri ipapo nemurume wangu. Murume wangu ndobva atanga zvemadhiresi. Ndobva auya pana amai avo. Vakatora nguva refu vachidanana. Saka ime kuzobatawo murume wangu ndamubatira ndega. Handakuudzwa nemunhu makuwa, ndakazvibatira ndega. Kwakushaka kutaura namai avo. Kana muchiti makazvibatira, makabata murume wangu kuti ndewangu uye ndakazvibatira murume wangu. Ndakazvibata vachitotaura vese pafoni. Saka ndakazotobvita foni yanobva yapwanyirwa pasi nemurume. Saka umboo ndakabva ndadii ndahushaya. Asi vachitotaura vese ndakabva ndavanzwa. Saka nyaya yareba tichifambidzana nevava. Indakangonyarara ndichitsimwa nenyika nzi nyarara maini kudzika. Maifambidzana nani? Ndichingofamba nemurume wangu tichifambidzana kana pa mashops ndaitopfuura. Alright. Saka zvazodaro nguva yareba. Ava mai vangada zvekundisvotesa machi. Ndakambovabvunza nema message vachindipindura vachinditukirirawo nema message. Ivo ndobva vazoona kuti izvi zvema message zvanetsa. Kwakuchitora murume wanje kwakuchigara naye. Saka ndakazotosvika mwe musi vakagara vese vachitobatana. Nai baba noko izvi ndozvipi? Mai vakataura zvavanoda iva pamusoro pavo. Zvavanoda zvekuti vachitukirira murume ndewangu. Siyana iwo toriwo hure. Zvikazinga zvaka vachitaura nezvinyadzi. Pamufana ati zvaro. Hamene tinobvunzwa kutaura nezvinyadzi zvacho. Padzakabaita zvinyadzi. Madhibaita vana baba vari papa nevana vari panapa. Baba vangu vari papa. Saka neno kana imo ndizvo tombokudzingai ndichana kuda kuti zvinhu zvijeke panapa. Hanzi munhu mukuru ka. Hanzi imi makanzi kudii notiri padare chinonetsa tiri padare. Pamwe pacho zvinozotinetsa kuti zvinenge zvakanzi zvinenge hazvibvumirwi. Taurai kuti chii chakataurika. Usarambidze murume wangu uya kunoku. Ndoda kutosvirwa naye izvozvi so. Ndakatogadzira ndinogeza ndinonaka. Ndoda kutosvirwa nemurume wako iyi nemurume wangu ngaatouya kuno. Haidaro nduyu. Ndeuyu. Nditori nenhumbi izvezvi ndoda preparation. Ari kushandisa foni yake ifonera murume wangu. Takarara. Bati murume mvanzi mupei paurere unaro foni. Mubedroom 12 o'clock. Ari kunzi pahure imimi. Ini ndiri kunzi hure. Uyu ndari kufona pafoni yemurume wangu ini. Ipaurere unaro foni. Ndiri kukurambidzwa kuti uye kumba kwangu kuti zvizodii. Tata bano kumozama yandanyarara nguva yake. Kutukana nekurwa haisiyo solution. Ini zvakutondiremera pana pandichagari pano. Saka murume wakabva abhoila tikasva mukurwisana mumba tikatokuvadzana ndikaenda kumapurisa ndikanobvasa fine zvikadii. Saka mai ava vari kutobheja haupagari. Saka zondisumudza nekuti wanzi uchafa usina kurwara. Sandozvibvuna ndofa ndisina kurwara chirudzii pakudii. Pamba ndanda kutodzingwa ndoita zvandoda ndikatokunogara kwababa. Mauvhundutsirwa nerufu. Aiwa kutonzibva pano chichipato chaitika chimwe chinhu pano. Gibson ndakugara naye pari zvino asisiriye manje. Atosiyana Gibson ndakambogara naye kudhara. Murume wangu atopfekwa. Zvototi kana ino ndikatomutsa kuti aiwa vasisiriwo baba nokwanda ndinava. Vatochinja. Kana kwana baba kwana tezva ndaimhanya. Baba zvino kwazodai kwazodai. But maganzira akita mai avaka. Indakati aiwa mutemo ndo ndinochengetedza kana kuri kurwa nekurovana chaiko chaiwa. Tikati tizomirisana nditi ndinokurova sinodzoserana. But handidi kudana. Ndamunopawo vedare kuti zvinobuda weri. Zvinobuda. Murume wangu akayozorara ipapo. Tikofukuro kumba nachekudya nevana. Akutori nanga chekudya. Iye akarara kana 2-3-4 days apo kana mvura kuti akweshe mazina ake. Ari kuenda tsvina yake kumba. Ndopa mvura ndogezesa. But mushure mezvo iye anenge achifona hamire. Inde ndichitukirwa pamba ipapo.
ndosandazoti gani mboyo kune vanhu vemutemo kuti ndoraramawo sei. Zvakanaka mune pamambosvika kana paine zvinozonyuka mukutaura tiri tichitaura naye asi mavarira nyaya yenyu handizvo garai pasi. Mafull names ndiani? Andotendo Goneso ndimwe. Makore 50 40 namba dzechitupa 42 manyora. Bo zvataurwawo zvinzwe ri ndazvinzwa. unoti kudii nazvo? Sumuka utaure sei? Uyu anga akasumukawo. Sumuka utaure. Zvataurwa zvese ndazvinzwa. Unoziva here kuti murume wanotambaremo mukadzi wake unoziva? Zvataurwa zvese namai ava mazinzwa? Ndazvinzwa. Munoti kudii? Vane zvimwe zvavari kutaura vachiwedzera zvimwe zviri zvechokwadi. Pambati vabaisa shuga yakanyanyisa. Kana zviri zvefoni, ini ndine marekodzi mufoni mangu andinotaura namai ava nefoni yemurume variwo vandifonera. Handisati ndakambofona kana pafoni pavo avo. Inini zvangu zvine marekodzi ndakazvirekodha ndinazvo. Vakauya pekutanga. Musatangai mapindura, tiri padare panapa. Pindurai kuti zvataurwa mazinzwa ndizvo. Ndazvinzwa. Munoti kudii? Munozviramba here kana tinozvibvuma tochipinda munyaya? Handizvo? Ndiri kuzviramba. Handina shoko randakambotaura rinonyadzisira zvavari kutaura. Marekodzi ndinawo. Foni yacho ndinayo. Ko kuti murume wavo ari kugara kwamuri paka ndinozviramba. Inini ndinogara pamashops. Ndichigara pamashops murume avo anouya mubhawa achida kutenga wawo zvekuti anogara neni ndigare naye. Ini ndogara mumba mangu ndega. Asi murume weava anouya mubhawa mangu achitenga ndichimutengesera wawo. Zvekuti azogara kana kuti abva ashandire panapa anoshandira kuwedza. Pamwe dzimwe nguva nditomuoni kuti ari kupi. Ivo pamwe vanenge vachingoti ndinaye. Like zvavari kutaura kuti ndakazopanya foni handina umboka. Ini hwangu ndina umboka. Mirai kuenda uko. Muri kuti mune mutengesa doro asi hamudanani naye. Kudanana tinodanana because zvakanoita. Ndoda kuti nditaure. Regai pajeke zvino tipewo nguva yekubvunza. Ndoda kuti nditaure. Mai vava vakandishungurudza kubva kare. Ini pamba pawo handipazivi. Ivo ndo vanouya pangu apa. Vauya pamba pangu vakataura vakati ndoda kuti mudanana na Gibson asi zvibva zvazopera. Handiti mashoko avakataura nemuromo wavo vakati ndoda kuti mudananai vakatoti nyenganai mwana wangu aripo nyenganai tiri mubhawa. Kuguma Gibson akabuda akaenda kuseri kweshopu. Nyenganai izvezvi nyenganai izvezvi ndikati aiwaka hatinganyengane mubhawa mune vanhu ende hatinganyengane pavanhu plus vanhu avanyenganiswe seizvozvo. Ava ndo vakauya kwandiri ava. Ivo ndo vanogara vachindishungurudza. Vanoti akauya mubhawa. Handiti ndo vari kutondishungurudza. Vanouya mubhawa vosvika voti ndiri kudyirwa munda nembwa vachingopopota. Vanenge vasingataurani but zvinhu zvezvo zvinondibata nembwa but vanenge vachizvitaurira mubhawa mangu. Vakauya kakawanda mai ava kubhawa kwangu but ndakangoti semunhu ari pabasa havana kundivinga mumba. Vakauya mubhawa. Mirai mbichana spidi kanjani nodera ndingakuroeka kuno kure kana ikatembwa 6. Alright, ati inzwisani vachada kuti tichakupai flow. Regai ndimbopedza nguva yangu panapa. Imimi mumbosvika here kumba kwamai? Handitopazivi kana kuti vanotukutira nenzira ipi kana kuti vanotsauka nenzira ipi. Handitopazive netsoka yangu ine zvigaga. Handitopazivi. Kutovadzosa. Saka toti ndodzoswa nani? Saka zvikureva kuti mese muri vakadzi vaGibson? Koma akusekei futi. Regaiti kurava kuti mese muri vakadzi vaGibson? Handiti? Zvavanotoziva. Oiva vanotozviziva. Vakatonditi uyaurorwe ndinawo maaudio ari mumba. Vakanditi uyaurorwe yogare pamba hamufani kunyenganirana kumashops. Maaudio ari mumba. Saka imimi mai vakumhangarira kwavaita vakakanganisa here kana kuti vakagona kumhangarira kuti
mandipfuvisa mazidai vakagona sei muchiti vakagona vakaitawo kuti inini pajekerere pakazara vamwe nditauro chokwadi chavanondiitira chamune musingazivi nekuti taingoshungurudzana mukutira ini naivo muvhu vanhu vasinga mumwe nomwe achitaura zvake achisa shuga achisa soda mwanisa shuga mwanisa chii asi ini zvandakazoita kwokupedzisira ndakazoti namai avakava kuti zvigone kundichenura ndogona kungoitawo marekodzi ndobva ndaita ndichitaura namai ava ndikavabvunza ndikati makauya pana mukandindinyangana naGibson murida kuti ndiite sezvikanzi yaunyengana kuno ngauya kuroore ndikati aiwa makandivinga pano ngaimidzokai futi pano munditaurira kuti chirambanai futi sezvamakamboita nekuti ava vari kundishungurudzira kastoma yangu Gibson ikastoma uri uji ndoshandirawo kupi munhu ndikangoda kuti nditengese zvomurida mari yekare ndikada kuti nditengese ava vauya mumba wemomo vanosvikoita noise kudraw attention nemunhu wese vanosvikoita noise kudraw attention nemunhu wese vanodzonzana nemurume chimbogarai pasi vanhu vari pano muri kunzwa zviri kutaurika muri kuzinzwaka uye haana kurambwa kuti ndodana naGibson handitika hanzi inini naGibson tinodanana tiri madzimai ake tiri mangani tiri vaviri sinorembomira uGibson ari kuti anowanikwa sei ati ari kumarondera Gibson angafanonga ari pano imi mamupindura Gibson anofanira kunga anga ari pano Gibson ndiye mupedzi wenyaya but tingataure zvese pamusoro ejena iye zvinezvi kunodiwa runyararo nyaya nekuti zviri kutoitika izvi zvinoda kupedzwa nekuti vana ava muvataurire kuti pogarwa sei nekuti mumwe nemwe akaenda kunodenamwe mwanogona kurohwa kana nechidhina kana whatever zvichaitika ipapo saka chirikutodiwa ndechekuti vana ava vada kuti marestrictions kuita kuti pasazoparwa mhosva ndimwe achapara mhosva pakati pavo iye vambouya pani anenge apara mhosva anosungwa zvino zvakanaka idzi sinyoro pedzi wenyaya panapa murume wasvo asi ndoda kuti nditi iwo musikana wakazvibata hamuna kusvika pakunorovana wakazvibata seve uyo akanditadzirawo ndikamurova inini haachisina nyaya ane nyaya ndindarova nyaya dzamakapara mhosva kutukana zvinyadzi pachenyu muri tu ione mhosva makatukana hazvibvumirwi mutemo chai zvaudi izvozvo indiri kuti munhu achatisungura tese ini nemi murume wenyu yanotisungura tese vakuru vakawanza kuti murovera kure ndo zvinenge zviri nani zvino pakatadzwa apa kudhara saka iye ndiye akutotisungura murume wenyu nekuti matsaura 5 kuti ari madzimai ake ese unodzidza usitwarorwa akati ndoda kuti uroorwe ndinazvomfona ndinozvireko ndinazvo unoda here ndikupulere achitaro nyaya yekuroora murume wenyu iyeyo tisati kuri kuitawo kumbira ndichiti nyaya yakudo kudare handiti kunzwa unzi iwe waenda kumba kwouyu kana uchienda kusinotengaira unotenga uchipfuura uchienda kana kuti waenda kumba kwouyu kana kuti mukonzi makarovana makatemana hazviitiba munoenda kujeri nemhara kuendera murume haisiyo nyaya pasino tiri vagarisani takatadza kugara tikatadza kutaurirana makazogona hamuna kuzotemana nyaya yemadzimai neyevarume iri kutemana vamwe vachikondana vamwe vaisocheka nemapanga hazvina mhosva ndondi kuti asikana kuzvibata kwamakaita kubvira nezviri kusvika nhasi rapai makazvibata asi mese muri chumo chirayira murume wenyu
okuteerera mese kuti musarovane musatukane kana achida kuroora zviri kwaari izvo kana achida kuramba waaramba zviri kwaari izvo haatongerwe nini kana nani ndomashure ndinoda kutenda kuti hamunazorovana ndofunga pamusoro ichangamiro mukanya sinyoro nemamwe vese vari pano ini ndiri kuda kumbobvunzawo zvangu kutouya ndakatsigira zvine simba ndonzi Loveness Mutate maichadoka kadzi wabva ina tichadoka ndochitaura kuuya ndiri pano ndakatsigira ndiri kunyatsobvira kutoramba kuti hapana zvokunzi imai inororwa ini kumba kwangu akambotsiga mukwende akauya saka anoita dzimba ngani muno musha tokamona tauya tiri pano muchane tosakama tibvunza kuti mhuri yangu kwakanaka here hakuna kunaka takonzereswa nembuya iyi kwangu akatizira usiku akasvikokika plate yangu so ndatoishaya kuti iri kupi akapwanyira murume wangu foni saka ndigibson futi here ari kutiparadzira musha uyu isa hatisi kumuda pano ndonyaya yetotonguri ndosaka maona chisimuka ari kutikonzeresa mudzimba hatisi kugaramo uyu hatisi kugara mudzimba hapana kana chamamboti mungati hanzi ngavagarisani haasi mukadzi wagibson ihurere musha uno wese anokotamira varume vese uyu achinyengwa uyu saka inini kumusha kwini kuti andakazvimirira pangu inini nditaura ndakazvimirira pangu bhenadhi akamuinga kumba kwangu uyu nekuru yevanhu aida kuti ndisapotei anga akunetsana nehure nemumwe murume wake wakanga atora futi kuwedza uyu akanga akunetsana akaeda kusvikondrekera kumba kwangu ina ndiri kunhamo akasvika kumba kwangu akasvikoita mahumbwe ake mumba mangu ndikamuvinga pamba pake apo mubvunzei kana aramba ngaarambe kana kubvuma hatizi hana kwaanomboti mukadzi wagibson muda kuparadzira mwana weimba yake uyu ihure renyika ino iyi hatisi kurida kuno ngaaende kwake kwagoneso ngatotaura baba tochema here toridza mhere here toita sei ndobvumidzwa here kutaura kana zvichiita hatinzwe regai tinzwe wakamboenda ndopataida kuti bvunzeni kumba kweava ndakaenda ndosanda ndobvumidzwa here kutaura ndosati tatitaura tinzwe kuti kumba kweava ndakaenda murume weava akauya pabasa pangu ndichigara naMilton ndobva murume wavo ndobva ati murume ava zvikachinzi uri kumboziva here kuti mukadzi wako pawanga usipo akasara achidana nemakorokoza izvezvizvi mukadzi wako ari kumwa hwawa iwe uchidzisiswa mvura yekugeza murume ndobva andiudza zvikachinzi uri kumboziva wangu inini wandaigara naye ndobva asvika ndobva andiudza ndobva mumwe futi ndiri kutsvaga pangu hanzi andapawana ndakaona ina handisi kupaza imba yemunhu munhu anozvipazira imba yake ega munhu anororwa aina kuvakwa nesimendi yenyu yakadii kuparara imi ndimuri kuparadza ava vaisa nyaya iyi mugurupu handizoti mupurisa wenyere anokokera wadhiese kuti uyai kuno zvakadai amupurisa wekwamambwara ava mai vakauya ava mai ava vakatiza murume vakaenda uko kwamaranga mirai nditaure vakanodzoswa vakanorambwa vakadzosa nei vakava vachigadzirisa pabasa pangu vega vachindudza vakati mudhara wavo akafa iye vakati vakanga vambotiza imba vakadzinga murume akanogara kuhwedza inini ndotengesa doro handitengese mapedzi kana kuti ndotengesa shuga tirikukumbira vanhu vari kwaukako panapa vadenenga vataura kuti tirikukumbira tiite nyaya mune zvakanaka hatisida kuita mahumbwe tiri parodhi iyo naika kana ane zvekutaura itai sezvamaita kana uri papa mukaseka wamonyarara handitika panambotaura ndati toda order handitika chakanaka nechakaipa zvese chinochigadzisa pano handitika saka musati vhiringidze tireke kugadzisa chakanaka ndatenda idai mberi kana mapedza zvemanotaura iyi ndofunga nyaya yatoda kutaura panapa nyaya yatoda kuti taure panapa inyaya yekuti ava zvavakaziva kuti uyu murume wevava ava dai vamboreka kunge kuita mapitse neushu handisi kumboita mapitse ndiye ari kutumba nditsvaka teererai hazandapedza imimi zvamaziva kuti gibson zvichiva mukadzi murume wevava imimi madii kuita henyu kana zveumbavha pane kuti ishwaka mukachallenja uye aitoziva kuti zvinhu ndezvangu izvi panoita hondo
Gibson dai anga ari pano tamutaura chaizvo nawo hapo, asi imimi makaona mai vari pa zvamunoziva muri munhu agara panapa kwenguva yakareba pano ende mai havasi vatsva kwamura ndakaitomboona vari mushopu menya muchirapa munotoziva kuti aiwa murume wavo ndiye uyu nawo mazodanana mapimbwa nemurume wavo mukawirirana zvamaita asika huchiri humbavha nekuti hapana ari kuziva kuti imi muri muroora muroora wababa ava ndivatezvavenya amubvimwa ndegadzo meno imimi muroora wenyu munomuziva here mudiki uyu muri kunzwa shona yandikutaura panapa hamugoni imi kuti muite makwikwi namai ava mutemo haubvume zvinhu zvakadaro. Gibson ngaaende okuroorai uenda nababa vakava kana kuti akaenda nemumwe munhu asi auya ataura baba vakava ndauya nemuroora nhasi baba vangadai vataura kuti hapana chamuri kutonga panapa muroora wangu uyu nawo muchiona mamira zvakaita zvinhu izvi imimika kutaura chokwadi nyange kana izvozvi toti maavakadzi vairi vaGibson asi mukapinda musha mai ava mukoma wenyu munotomurespekta hapana pamungapinde motosvika moti hehe kwavari mune matounza hondo mukati memusha iwoyu. Imimi imbomirai kana muchiite zvamuita itai muchiwande wande kwete kuti mai avaziva ere muchiona nyika yakadai ichinzwa kudai mwene mwani mafungiro ndonga matoona attitude yevanhu kana zviri pane mwene mumwe vanhu vakadzesa vachiuchirava vati they are all havasi kufara nezviri kuitika dai vachifara vese hapana imbochira vairamba vakanyarara. Saka imimi hamuchaziva kuti muvengi wenyu chaichai pakati pevanhu ava ndiani muri kunzwa uyu ari right akubudirai pachena nhasi hava kubudirai pachena but nguva yese vazozvitaura nekuti uyu akashinga uyu auyu akakumhangarirai dai uyu asina kumhangarira havangadai vasingazvitaura havaona simba nekuda kwenyu. Saka imimi mai kana mukaona zvinhu zvakadai itai semunhu anorizina tinogona kufadzana kumabhawa kune chichauya chichitaura chichifunga chichitaura zvakanaka but chichitokuurayai. Kana kuri kunyengerera doro munhu ngaanyengerere doro mune zvakanaka kwete kuuya achikuputai hauzivi zvinofunga vanhu ivava vane hama dzavo dzichafunga zvakaipa nezvenyu saka ita kudzivirira zvinhu zvakadaro isati tamboti vanapa endai munoramba naGibson nai mubata zvatiwa hazvina kumboti kana nyaya yatiwo pano padarika tati tijekesera pano padare tinoda kumba chakanaka ipapo ndopandinoda kungobata ichiti iye zvinezvi ngavambodai andika kuti kuna Gibson ngavamire kana Gibson oita zviri pamutemo ndikuti vakamusungira play anditika mbavha imbatika vakamusungira play Gibson ndiye achanovaroora pana vatinotaura but hauzivi zvoitika kuseru Gibson ndiye achanovaroora oita zviri pamutemo kwete kuramba zvichita zvemunotaura zvokuita zviri pamutemo tirege kuramba tichiita mahumbwe handisida kuti tamboti imbonodanana nekurutivi tozoita kuti tavakachakaipa pamusoro vabereki panapa tainga nyaya 1 yamangarwa ndizvozvo zvinonda zvimwe zvaakubuda zvakawanda zvichibva nezvadenherwa nechatanga maona manje kureva kuti handitobedziwi kuchabuda zvimwe zvakaita sekuti zvakawanda tichasvika tapedza tapondana hazviite zvakanaka. Ndakuudzai kudhaya kuti haisi nyaya yekutanga iva kuteerera newireless vanhu vari kupondana nekuda kwevakadzi nevarume kutozvibata muZimbabwe. Saka ndoda kuti nditi kwamuri kuzvibata kwamaita nditaura nezvimwe dzisina pasina zvesvo kuzvibata kwamaita kwamuri rambai makazvibata makadaro. Ndati muchirara anzi Gibson muchirara Gibson kuti agadzise dzimba dzake aone kuti haasi kupaza musha here ari kuzvivaka here tabuda bedzi takada tabuda nenyaya nokuti chese chakaipa chinosvika kusvika kwazvo like hamuna kuvadzana zvino vakadzi vamwe vakadzi vari kusunga varume vamwe vakadzi vari kuuraya varume vamwe varume vari kuuraya vakadzi saka izvozvo izvi tikutsvaka kuwirirana indi kuti vairi imimi
taurai nemurume uyu zvakanaka ovaka upenyu hwakanaka pamusoro ijena kuramba achipasa pamusoro ijena nokuti mukaramba makavengana so ari pomwe asapinzika pamusoro ijena pamusoro atimbowina tese pamusoro ijena apa hapana ava vairi pavanganotaura nekuti pamwe kwanenge aitori mhungu chaiyo uku pamwe achinatsa saka nyaya iripo anotorayiwa nedare Gibson pano ndo panoperera nyaya ava vana panogarisa Gibson uyo anenge aitsvagawo rakanaka uyo aitsvagawo rakanaka kwakuenda nekuti anoteererwa ndiani handiti ka saka panapa Gibson anotodiwa pano totaura naGibson zvakanaka kuita kuti asaite zviri kuitika izvi Gibson ndiye vatotoda ameno mamusimbe semunhu mukuru imbotauraiwo baba shoko renyu rakakosha vanhu vakadai sinyoro hamugoni kutaura kuti Gibson ambau kana Gibson andau ndo zvatikutaura kuti pano panopedza Gibson izvozvo ukataura kudari kana ndikataura zvinhu mapani mataura zvakanaka kira mukadzi wenyu indodawo ndo zvatikutaura kuti nyaya inopedzwa naGibson taurai mofa makangai mamuchitsvagwa zvakaoma musamenyi maakuonekwa izvino vanhu vaparara mune nyaya dzinhu dzakanangai kuda izvo taurai henyu mofa taurai zvazvinoitaka nhau iyi haina kuvamba nhasi kai uri kuinzisa isini mumasabhuku tei tichinzwa zvakawanda sterei zviripo ndezvinoti munhu akatadza kugara nevanhu hamufaniri kutenderera ngaaende ambonogara panzvimbo pake haasi kurohwa haasi kutukwa haasi kudii ndikasangana naye muhwedza ngaandifarire akandionawo muhwedza ngaandifarire munhu anongojekeserwa imi ndimi baba mabata nzvimbo ino ndimi munoti ndine mhuri tiri mhuri yenu hakuna yekutongana nawo muchitenderera kunge akambobvisa mhere kwevava kuti ndine mwana wenyu uko akaridza mhere achiti ndine mwana wenyu akaridza mhere kunzvimbo 1 kweuyu watinoziva animonzwisa baba uyo mbavha imbati inonzi mbavha imbati kana mbavha iri mbati anombomiswa haatendererwe manangu kana murume achizengara anokuda achakufambira kumusha kwako wozokutora hamenowo ndo zvandataura simbo right ndofunga jena nyaya iri kungozotera patasvikawo nyaya iripo ndeyekuti ndofunga tataura kati imimi mbomirai kuti vanhu mai kusvika tanzwa kuti murume wenyu ari kuti kudii iye zvinezvi hapana chatinomboti chiripo but munhu watiri kuziva ndeuyu mikana muri friend yake uyu ndiwatoziva kuti maigadzi ava saka iye dai anga ari pano tabva tataura akajekesa nyaya yake nekuti panozoitika chinoitika chakaipa chinodzoka kuna headman ava hachichazoperera kwamuri headman anondaizwa kana nameja uyai kuno wakambotirai nyaya yakati zvakazofamba sei saka tingotaura kuti isusu hatidi kuti dare rineri anotora mafoto achida kurekodha uyu munhu wemusha achitora mafoto aritora ani aiwa munotanga makumbira headman uyu waita zvakanaka mwari unotora foni yako ndeisvayanzwanya unoka unomhangara ari kutora ngachodai pane vanhu bedza vari kubvumirwaotora izvozvi avadedzi vari kubvumirwa majournalist atotora izvozvi atora uyu mutaridze muone mudzivitisira tsvanga achodai simbomira waitavo kurova atora zvake zvese hazvina basa izvozvi vasikana murume tisamuona pano akaroora iwe asapoya mumba mako achienda uko saapoera hatitiataura ega iwe kuti ugare nevanhu ava zvakanaka vese avavo chimbomutaura shamwari yako kuti ashamwari natimbosiyana imbichano nondikonzeresa iye achokonzera uchavhara bhizinesi ilewe pamusoro pake havese vakukuvenga umbosiyana naye mbichana uende zobasa rako ndokwa tikada tingava kane
Kada wataura zvakanaka sei asi vanhu varume tinonetsa paunorambidzwa ndopaunamba uchienda handiti ndofunga zvataurwa naHeadman katete usika tichitaura zvakawanda panapa. Headman vati imi mombomira sekutaura kwataita kuti mbomira kutaura namaya izvozvi on record because kana ikanyaya ikazumuka ikaenda mberi toona kudedzwa kwamajor city takadaizvo takaita izvo ndimamuzonoti vanhu vayatorevesa pamajor city togara tiriko tiri kuti isusu chimbomirai kutaura namaya musafonere musaone kana chamunotaura navo kusvika nyaya yafinalizika kana zviri zvechiwande isati zivi ndonga vataura nasekura mbavha imbati ndisi ndaba iye aitobva mukuba handitika saka imimi chimbomirai kuzvikangasa mamuita zvebhizinesi renyu dai mambokonzerwa nezvebhizinesi renyu Gibson hasiye customer chete akwete munomudzinga kana aitingadona ndingadero rake zvake uende ndopaanouya ina kumba kwamaya vandiendi Gibson vasati vambondona ndakarara naye vari kutera mushopu maze saka manje vari kundivinga pabasa ivo ndo vari kundivinga pabasa dai vachindivinga ndarara kachitori nani vanondivinga pabasa vachitondishungudzo ndisawane makastoma icho chiri chedu tese alright aiwa tazindwa pamsoroi naona makuda kutaura madenwa hati ndwei taura nyimo ndizvo aiwa gare pasi mutaure munhu pamsoroi nyaya iri panoka ndeyekuti vanhu kadzi vanenge vasikuzira kwavari kuenda zvakaita ivo vamuro zvavo havasi kuziva kwavakabva nekwari kuenda nyaya yapano inoti kuita kwawaita sitoro iyi ngaingova sitoro yekuti kastoma ngadziwezite kana iwewe wadanana nemurume mumwe iyeyo ndiye unototaurira kuti aiwa ndada kuti undiroore votaurirana kuti aiwa zvakanaka ndakuroora ndakunokuroora maugara muri vai izvozvo anga anditaurira noti une makore uyu ane 16 years nevana 4 akaroorwa umwe autoda kuroorwa asi yofind kuti iwe unoramba uchinoti disturbance yekuuya uchisvikotsanangu unoziva vana vangu vesa vavarozi vangu vese but urozi hwavo hwakutunhitsa hwakuzviregerera siyana nezvezvewe mwanangu siya izvi utsvage zvitsva kana wanga uine vana tora vana vako siyana nezvinhu tsvage zvitsva ndakanzwa zvakawanda buya kwese wanda ndichingoita ndichiuya pamushava ndikanzwa zvakawanda kwese nekumhiri uya zvonzi kuna vamwe varume zvevakamboda ende vakazodi vamwe vakazotorerwa dzimotokari ndisooni zvidaro ndiri kuti aiwa siyana nazvo mwanangu ita zvebhizinesi waita bhizinesi wana kuti zvakuipira aiwa tsvaga murume wongosumukana nemurume wako oenda naye moyandizvo ndofunga maita ndofunga nyaya toda kuti titaure imimi munovhara bhizinesi renyu nguva kana makastoma aripo mutemo uda kukuza haisi netiklabu netiklabu ndonofamba pfungwe zvino ibhotosoro rine mutemo na10 umovhara aufune kupfuura ipapo wapfuura ipapo mapurisa awo bhotosoro haisi 10 o'clock haisi 8 o'clock vanogona kuuya before kana bhotosoro 8 o'clock zvinhu zviri mipata mitatu kesi ndikukumbira kuti isaite pungwe saka uzvonana mudhara vakaita sana gudu vaisararara variko kwana mai mufana vakukomberera kumana kuti gudu anenge asina kuva kumainitani
pamwe pacho kuti ndenda kagora mabhawa akawanda mamwe anenge araro kune rimwe kutaura kwaita nyaya tinoda kuedza kubatsirai kuti pabve chakaipa nekuti zvichazvara zvakawanda zvinozvara vari kundibata vari kunzwa zvichazvara zvakawanda isi toda kuti tingoguma panyaya sovheke zvakanaka nyaya yapera mune zvakanaka zvinopera zvane iwewe zvakaipa chimbotedzai mutemo mbichana timboona kuti kuri kuenda zuva ndekupi izvi zvese zvemaliquor license act hapana chamusingazivi nondora yebasa rangu ini handina chandinoudzwa pauzvitatu wazvo saka ndiri kuti endai imi mumboita zvebasa renyu imimi mainoku imimi musatange uyu Gibson akapinda musekundo Gibson akapinda Gibi teererai tiri kuti wakura usina chivanga usina chii usasave zvivanga imimi musatanga nene uyu manzwaka mitanai naGibson kana kuti Gibson akapara mhosva anosungwa nemapurisa ene tiri pamwedzi upi gender activism handizveri handoiriko izvozvo 16 days dzichirimo mukati mazvo imomo domestic violence haisiye munhu ene domestic violence vanhu vanongofunga kuti ine pakati pemukadzi nemurume neighbor kana ugari watakaita idomestic ngange waita zina basa unosungwa saka ndiri kuti imimi mainoku imimi garai murunyararo sio